vedare tadzoka zvekare nemamwe mamessages pano pazim Facebook secrets and confessions. Regai tibva tapinda mumamessages edu. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, can you please post for me as hidden identity? Inini mukomanashi ndine dzimwe nyaya dzandinoti kana ndikatanga kuteerera paprogram renyu ndinogara ndichiteerera each and every day, asi kune dzimwe nyaya dzekuti ndinoti iyi nyaya iyi yakangofanana nezvose zvatakakura tichiona zvainge zvichiitika pamba pedu. Ndisingadi zvangu kutaura zvakawanda mukomanashi, baba vangu it's either vainge vakaromba kana kutoti mumhuri mune mweya uri kutenderera kuti tinge tichigara pasi tose sehama tikwanise kubatana kuti tifambe tinzwisise kuti ko chii chiri kumboitika kwatiri. Hakuna anokwanisa kuzviita izvozvo. Chatinogona kuita ndechekuti pafamily group tinenge tichingochema nenhamo. Kana ndichiverenga makazini nevamwe vemudumbu raamai vangu tinosvika kuma16 ikoko mukomanashi, but tose tinogara tichingochema January to December. Ameno zvazvinongoita so tiri vanhu vekuti hatina hedu kubudirira. Vazhinji vacho tinongoshandawo mabasa ekuti unenge uchipiwa ma 4.5 per month, vamwewo vachipiwa ma 3.2 a month, vamwewo ma 5 zvichingodaro. Kunyange zvazvo zvikanzi mari yemuno muSouth Africa haichashandi mukomanashi, but ndine mimwe mibvunzo yandiri kutarisira kuti kana mukazondiposterawo nyaya yangu ndinokwanisa kuzowanawo mhinduro kubva kumhuri yeZimbabwe. Nekuti is it normal for a family kuti tingogara tiri vanhu vekuti tinorarama nekupona nemari dzezvimbadzo, but each and every day tichimukira, hatina zuva remahara. Nemasande mukomanashi unenge uchitoita zvimapeace job uchizama kuti unge uchijoinidza, but at the end of the month kana ukagara pasi ukazvibvunza kuti saka nemari yacho yandawana kubasa kwandinoshanda nemari dzacho dzemapeace job dzandinopota ndichiita pamaweekend ndashandisei mari dzacho, unongoona kuti hapana. Mwedzi uchinopera mari yaunozopiwa nemurungu wako, mari iyoyo kuti ikwanise kubhadhara rent zvinenge zvichitoti netsei. Apa unenge uchibhadhara rent kana ye700 rands, maybe wapiwa 4000 nemurungu wako plus mamwe mapeace job aunoita pamaweekends, mari yako inokwanisa kutobuda iri kuma 4.8, but unenge usitomborina kana senti mumba kuti uzobata imwe mari the following month. Unotombotanga watombostragula. Mukomanashi ndiri kukumbirawo kuti munge muchindibvunzirawo kumhuri yeZimbabwe kuti izvi zvatiri kusangana nazvo as a family, is this normal, kana kuti pane zvimwe zvinhu zvakaitwa nemadzibaba edu ekuti vakafa vasina kutiziva. Inini wandinonyanya kunanga I think ndibaba vangu, asi ndisingakwanisi zvangu kuzobudira vaning'ina vangu nanasisi vangu pachena kuti pataikura pane zvimwe zvinhu zvandaipota ndichiona baba vachiita, zvinhu zvacho zvandinofungidzira kuti izvozvo kana husiri urombwa handizivi kuti ndingati chivanhu here, but zvaiva nechimwe chirevo mukati chandisingakwanisi kunzwisisa. Isusu upfumi hwemumhuri medu hunotangira pana sekuru vakazvara vana baba. Sekuru taingonzwa kuti vainge vachishanda kuHarare, asi taisaziva kuti vaishanda basa rei. Ivo sekuru zvavaiita vaipota vachitenga minda vachipa kuvana vavo, vaipa vana vavo vakomana zvose nanatete. Saka kwatinobva mukomanashi tingangoti raini rose tigere paukama. Vanatete zvekare vakangochekerwawo minda iri padhuze neminda yakachekerwa vana baba vedu. Ivo sekuru vedu ava takazosara kukura, but vainge vatofa kudhara. Munhu airakidza kuti ainge akatoredzera chipo chainge chiina sekuru vedu cheupfumi ndibaba vedu, nekuti muextended family yedu yose baba ndivo vainge vaine upfumi hwainge hwakawanda, but waisava upfumi huya hwemari, but zviya zvekumamisha zvekuti vaiva nembudzi dzavo dzainge dzakawanda, nemombe dzavo dzainge dzakawanda, matoki, madhadha, huku dzaiva pamba pedu dzainge dzakawandisa zvekuti mazai taingoita ekunhongerera everywhere. But chaindinetsa inini ndechekuti baba vane dzimwe nguva dzekuti vaitirambidza kuti tinge tichienda kunokama mombe kumatanga. Mukomanashi baba vangu vaiva nemombe dzainge dzakawanda, waikwanisa kuti kana ukaenda kunokama mombe maitoziva kuti maienda nezvima 20 liter bucket zviviri muzadza zvima 20 liters izvozvo nemukaka. Asi pamba pedu painwiwa tii tsvuku nechimodho chakaoma, yet taiita sekunge vanhu vane project yehuku dziya dzinokandira mazai. Asi baba vangu vaisarudza kuti pamba pedu each and every day
pange pachinwiwa tii tsvuku nechimodho chinenge chakaomarara mukomanashi, yeti muchitoziva kuti kumatanga uko kana mukangoenda muchiti muri kuda kunokama mombe maikwanisa kutobva ikoko makazadza kana ma20 liters maviri nefresh milk. Asi zvipfuwo zvababa hakuna aitendedzwa kuzvibata kana ivo vasina kuti batai chakati. Kunyangwe kumafuro chaiko taita musikanzwa wekupota tichisunga mombe totanga kudzikama, but dzedu mombe taitoziva kuti kunyangwe zvadzo dzaisava nedambudziko rekutanga dzasungwa, asi dzedu mombe dzaisakamika mukaka. Ameno zvazvaingoita so wega waizongonzwa nungo paunenge wava kutanga kudzikama mukaka paya. Hakuna chipfuwo chababa vangu chaibatwa kana ivo baba vasina kutaura kuti chibatai huku iyo kana kuti batai toki, zvinhu zvakaita sembudzi kana kuti mombe. Tainge tava kutoziva kuti kana baba vedu tikaona vapfeka imwe sutu yavo so hatipedzi kana 2 days tisina kudla nyama, nekuti pamba pedu kuti hunzi mazodla nyama hunge ivo baba vatotaura. Zvavaiita vaingobuda vobva vanongedzera, ingava iri mbudzi kana kuti mombe, vakapfeka sutu yavo vobva vati batai mombe iyo kana mbudzi iyo. Asi maisaidla that same day, ingava iri mbudzi kana kuti mombe, maibva maitora moenda nayo kuseri kwebedroom rababa vangu. Kwaiva nerimwe poo rainge riri remugumtree ravainge vakacherera muvhu. Poo iroro raisazungunuka zvachose, saka kana iri mombe maingoenda nayo paya mubva masiya maisungirira. Chipfuwo ichocho chaisiwa chisina mvura, chisina kana chokudla. Then baba vaizoti kana vakaona kuti chinenge chava kuziya vaizongotora demo ravo vobva vangoenda vonotema. Asi kuvhiya baba handina kumbogara ndaona vachivhiya ingava iri mombe kunyangwe huku zvayo. Ivo zvavaingoita vaingoti kana vapedza kuuraya chipfuwo ichocho, shasha yobva yapfeka sutu yayo yobva yananga kubhawa. Nyama iyoyo yaisvika pakupera, baba vasina kana kumbogara vaiidya. Vaingoti nhasi ndiri kunzwa kuda derere, mangwana ndiri kunzwa kuda chakati. Nyama yose yaisvika pakupera, saka handitoziviwo mukomanashi zvimwe kuda baba vedu vane minyama yavainge vachirasirira kwatiri, kunyanya vanin'ina vangu vari kuCape Town, because ndivo vainge vachidiswa stereki nababa vangu. Ndo vanhu vakatotanga kuuya muno muSouth Africa. Kunyangwe ini pandakatanga kuuya muno muSouth Africa ndakatosvikirawo mumaoko mevanin'ina vangu ava. Vanin'ina vangu vakauya kuno kuSouth Africa ndofunga kutanga kwa2007 vakagara vakarova. Inini ndikazouyawo kuno kuSouth Africa ndikagara navo, but ndega ndichisvika ndakanzwa misodzi ichida kuyerera. Ndikati nhai vana vababa vangu, ko makadii zvenyu makandiudza kuti ndihwo upenyu uhu hwamuri kurarama ndisina zvangu kuuya kuno, nekuti kurarama ndiri kuZimbabwe kwainge kutori nani. Vakomana vaigara mune chimwe chimukuku, maingova muine chifomu rabha, musina kana stovhu yataishandisa kubikisa yainge ingori pane zvimwe zvitina yakaita yecoil. Poto chaidzo dzavaibikira dzainge dzakabohoka. Taitanga tamwaya zvihupfu tobva taisa mvura kuti hupfu ihwohwo huende hunovhara painge pakabohoka. But vanhu vainge vachishanda each and every day. Mukugara navo pasi ndichivabvunza kuti ko vapfana chiko chiri kukonzeresa kuti munge muchibhiyevha kunge marombe kudai, nekuti ndaiona kuti each and every Friday pamadhoo pavo paiuya makaradhi ainge akasiyana-siyana. Munhu aisarudza kubvisa mari yake yose. Dzimwe nguva mukaradhi ozoita zvekunzwa tsitsi zvokukupa 50 rand okuudza kuti 50 rand iyi ozotenga fodya kana kuti ozotenga chisevo. Ndakambotanga ndichiti zvimwe kuda urombe hwavo, but mukuzogara navo pasi ndichivabvunzisisa kuti ko chii chakakonzeresa kuti muzokanganwa kumusha kudai. Ivo vakandiudza kuti patakatanga kupinda muno muSouth Africa tainge tiine laki rekubata mari, asi takazoti tashanda ndokubva tati ngatibatanidzei mari titumire baba vangu inini. Vapfana vangu ava vandiri kutaura nezvavo macousin brothers, vana vabamunini, saka bamunini vakashaya. Vapfana vangu ava vachiri vadiki ndokubva vauya vakatanga kuchengetwa nababa vangu. Saka ivo vanoti pavakasvika muno muSouth Africa first month pavakakwanisa kuwana full salary yavo, vakabva vabatanidza mari ndokubva vaitumidzira kuna mudhara, vachitenda mudhara nekuvachengeta kwavainge vakavaita. Ini mari iyoyo ndinotoirangarira, nekuti
nyaya iyoyo yakazotombonetsa yemari iyoyo, because ndakangonzwa mudhara namuchembere vangu vachinetsana nekuda kwemari iyoyo. Mudhara vakangomuka vachiti mari vainge vasingazivi kuti yainge yaenda kupi, vakazototanga kurova vamwe vazukuru vachiti ndimi mandibira mari iyoyo. Now neurombe huri kuitwa nevapfana vangu ava vari kuCape Town, ndava kufungidzira kuti zvimwe kuda mudhara pane kugadzira kwavakaita mari iyoyo, nekuti vainge vakanzi vatenge sutu, but havana kana kumbobvira vatenga sutu pamari yavainge vatumidzirwa nevapfana vangu ava. Kuzvitaura kudai mukomanashi inhau yekuti ndiri kurwadziwa, especially pane umwe mupfana wangu, iye aipotawo achiita zvekufamba nevamwe vakomana vaiitawo zvemadhiri. Saka hanzi pane pavakazomboita dhiri rekuti vakakwanisa kugovana ma50,000 but kana ndikarangarira kuti pa50,000 yacho yaakandiudza kuti mukoma padhiri ndo mari yandawana, hapana kana chaakakwanisa kuita, kunyangwe hake kungodzokera kumusha kuti angoenda zvake angonodongorera ambotapudza mhepo, but izvozvo akazvitadza. Ndakazonzwa kuti ainge asangana neumwe munhuwo paFacebook marketplace, munhu iyeye akamuudza kuti aiva nemotikari yake. Zvinhu zvinondinetsa mukomanashi kuti motikari yacho, paakandiudza mhando yemotikari yacho, ndakamuudza kuti hakuna zvinhu zvakadaro zvekuti motikari yauri kundiudza neprice yauri kuudzwa, shuwa ungaita zvivindi zvekubva kuCape Town uchiuya kuzotora motikari yakachipa kudaro muJoburg, ko wadii wambomira waenda zvako ukanotenga zvingava zviri zvipfuwo kana kuti motikari? But iye akandiudza kuti mukoma, imimi zvipfuwo zvingani zvamakatenga, nekuti ndichiri kuZimbabwe neumwe mufana wangu takamboendawo tikanoita zvechikorokoza, ndokubva tanhongawo zvatakanhonga, tikadzoka tikabatanidza mari tikatenga mombe yedu. But mukoma, mombe iyoyo yakangotsakatika ende hatina kana kuzombogara taiwana. Takazotombonetsana nemunhu ainge atitengesera mombe yacho tichifungidzira kuti zvimwe kuda munhu ainge atitengesera mombe yake ainge auya akatina mombe iyoyo ndokubva aenda nayo. Patakazoenda kumapurisa tichida kuita report, mapurisa akazotosvika pakurizanana nesu achiti munhu uyu hongu muri kuda kunetsana naye, but pamusha penyu before musati matengeserana mombe ainge achipaziva here? Tikabva tavaudza kuti munhu uyu takangoudzwa kuti ainge achitengesa mombe yake, haana kana kumbogara atsika pamusha pedu, and the distance yacho mukoma kwacho kwatakaenda kunotenga mombe yaiva distance hombe zvekutoti takatoita zvekuhaya chimwe chidhaina kuti tikwanise kusenga mombe yacho. But mombe iyoyo kuti yakabiwa kana kuti yakangotsakatika handitombozivi mukoma. Muridzi wemombe akazongoti kuti zvibve mumaoko mangu ndava kukudzoserai hafu yemari yamakandipa, ndokubva atipa hafu yemari iyoyo. Tikambozama kutenga mbudzi, but mbudzi yacho yakangosvika mukufa mukoma, isina kana benefit. Kana dziri sehuku pamba hapasina kana huku, huku dzacho hadzikandiri mazai zvachose. Paitombova nerimwe jongwe ndiro rainge richikandira mazai. Iyo inyaya mukomanashi yekuti kana ndikatanga kukuudzai zvaiita jongwe iroro ndinokwanisa kutopedza kana 1 hour rose ndichingokuitirai voice note. Saka mufana wangu uyu paakandiudza kuti wani mukoma, imi makatombozama kutenga zvipfuwo zvichitsakatika, kana kuri kunzi ndichaenda kuJoburg ndonorobhewa, it is fine, chinenge chiri chido chamari. Vakabva vataurirana nemunhu wake wepaFacebook, ndokubva akwira akauya kuJoburg. But mukoma akasvika kuJoburg ndokubva arakidzwa motikari, but hanzi akazoburitsirwa pfuti ndokubva atorerwa mari. Pa50,000 ainge audzwa kuti motikari iyoyo yainge ichiita 25,000, but kana ukazotarisa the market value yemotikari iyoyo, ndakatombomuitira mascreenshot, but kana munhu agarwa nemweya wekuti ange achitorerwa mari yaanenge akashandira mukoma, hameno zvazvinongoita so, because akangoita zvivindi zvake ndokubva auya kuJoburg akatorerwa mari yacho yose. Zuva nezuva ndinogara ndichingoita munamato wekuti nhai Mwari, dai zvaibvira mangosanganidza vanengina vangu nevakadzi vekuZimbabwe, kunyange zvavo vakadyiwa mari nevakadzi vekuZimbabwe zvikange nani than kudyiwa mari kwavari kuitwa nevakadzi vemuno vekuZimbabwe ari nani. Anozomboita achikuudzawo kuti dai waenda kumusha, zvino makaradhi emuno vachaguma nekupi? Zvimwe zvacho zvangovawo zvekuti
uchinyatsotarisa uchinyatsoona kuti munhu uyu kunyangwe zvikanzi zvaita sei, nyangwe June iyi yatiri kunobata unonyatsoona kuti munhu uyu akatozvipira kuti kuZimbabwe hafi akatsika kuZimbabwe, nekuti vanotori nenguva yekuti vanobheja kuti seni zvangu zvitori nane kuti vanhu vandiise mutai, vandipisire mutai, kumusha ndiko kuchauya kuno. Mukomanashi ndichitaura kudai so ndatova munhu mukuru zvekutoti when I compare my age to your age I think kuti unokwanisa kutova uri mwana wangu, but kana uchindiona ndichitaura newe kudai ndichiti ndikabata nyaya iyi ndosiya, ndobata nyaya iyi ndosiya, inhau yekuti semhuri tanyanya tatambudzika, hatichazivi kuti tobuda takananga kupi. Iniwo ndine mamwe masikireti andakakurawo baba vangu ndichiona vachiita. Masikireti acho mamwe acho ndinotya kuti kana ndikatanga kumabuditsa pachena anokwanisa kuzotodistroya unity ichiripo pakati pangu nevanengina vangu, nekuti pane zvimwe zvainge zvichiitwa nababa vangu. Sevanengina vangu avo vari kuCape Town vaiwanzokudya mundiro imwe chete nababa vangu, asi baba taitoziva kuti ndiro yavo before vasati vadya yaitanga yaburiswa panze, yombogara iri panze paya pekuti chikafu chinenge chatonhora, ndipo paizotorwa ndiro iyoyo votanga kudya nevanengina vangu. Saka handizivi kuti pane kugadzira kwavainge vachiita vanengina vangu here, kana kuti pane zvimwe zvakavanzika zvainge zvichiitwa nababa vangu. Pamba pedu paigara paine maguta zvekuti vanhu vaigara vachingouya kuzopema, asi zvavaiita vaiti kana munhu akasvika pamba pedu achikumbira ungava uri munyu kana kuti hupfu, munhu iyeye paanozodzoka sekunge munyu wacho tainzi isaipa saidi, baba usiku vaizobuda nemunyu iwowo voumwaya panze. Munyu iwowo waisazosanganiswa nemunyu unenge uri mumba. Baba vangu vaiva so strict zvekutoti vaitozivikanwa kuti kana munhu akauya achikumbira vasipo taingovaudza kuti baba havapo, kana kuri kunzi munhu akauya achikumbira ivo baba varipo ndivo vaipimira munhu iyeye hupfu kana kuti munyu kana chacho chaanenge achikumbira kupimirwa. Paanozodzosa zvacho zvaanenge akambopimirwa nababa vangu, ivo baba vainge vakatotiudza kuti kana munhu iye akadzosa ndisipo muzviise apa, kazhinji taingozvisa panze, zvaisatendedzwa kuti zvinge zvichipinda mumba kusvika baba vazodzoka. Vaiti kana vakadzoka kana huri hupfu vaitora hupfu ihwohwo vobva vanopinda nawo muhozi vongosiya zvakadaro, kuri kusaziva kuti baba vaizotora hupfu hwacho vozohuzanganisa neumwe hupfu here, kana kuti pane zvimwe zvavaizohushandisa nazvo. Mukoma as a family tatambura. End of February iyi mukomanashi ndakarwadziwa, hanzvadzi yangu akandifonera achichema achiti bhudhi ndanga ndangoendawo pachi-ATM ndichiti ndiroda kuburitsa 200 rands but ameno kuti chii chaitika. Ndanyatsokudzvanya 200 zvakanaka ikabva yabuda ari ma100 maviri, but ndazoti ndati fambei ndatova kumakombi ndatopedza kutenga zvandanga ndichida kutenga, ndabva ndaona meseji yakanyorwa kunzi ndainge ndaburitsa 2000 rands pachi-ATM. Akamhanya akadzokera pachi-ATM, but nekuda kwekuti painge paine line ranga rakareba haachazivi kuti mari yacho yakasara ichibuda here kana kuti yakangotorwawo nemweya yetsvina. Mukoma, please post for me. Handizive kuti rubatsiro ratichawana as a family rubatsiro rwakaita sei, but tatambudzika hama dzangu. Vedare, that was a WhatsApp voice note randakatumidzirwa nezuro namukoma vedu. Haisi nyore kuti uchitaura nemurume mukuru pafoni obva atanga kuchema uchitonzwa kuti ya apa murume uyu ari kuchema. Zvakangoma hazvo vedu. Please let us try to speak with him in the comment section. Tichadzoka zvekare nezvimwe zvirongwa munguva inotevera.